akanogara kuchitungwiza anditi but munhu akakwanisa kutobva kumba kwawo kungeza akaenda kanogara kuGlenview because he's a hard worker. Mimi manje amudi kubuda muchitungwiza muyami munoda kufila at home. Murodu wewe Spraga munoziva kuti first zvekuzikanwa zvekunzi munhu akasvika anokonzera disaster Spraga vanhu avamuzivi. That's why achita spend 2 days asina kuenda kuchitungwiza because you want to feel like a king. Kana uri mumambo unofanira kungotonga kwese. Hatikona cyclone bochozi yakatoitikira kuno kugweru. Ndokuti chigunduru chaJehovha. Kutonga ese maduro. Sete tozvilimita my dreams are limited. Uzokona chikazvilimita yo vanhu kubla wayo avanotanga kuti ande kuchitungwiza. Uri muZimbabwe wewe zvitonai kuti uri muAfrica chete zvafanana nezvekuti wapinda nekuimba zimudhanzo watiti wati wakutsvaga kachigaro wewe wakutanga kuchienda tracking mwana mai ngenda anobhura zimudhanzo obhura komesha obva aimba masongo anonyatsira obva aimba masongo echechi obva aimba jiti ende ngende pari dangerous ende pekuti masongo ekumasowa aya haite ekupindurudza masongo anototanga song waiziya mazhandra ese iwe uda kutsvaga zviri easy wakuenda nevanhu kawanda wada kuti hey nini ndine trap dance foot second chingobhura mangoma wapedza aye uda unzuri different waenda imba trap foot second aufokaita mari ndati mabhoera nta masongo etrap aya pa stage nekuti skana koiko kuimba wachidedze trap yakaipa but kuZimbabwe kunonga tisifana kuti taimba munoraramira kuporisha kamwe kambo akakaenda kakanoimba kwa ma2K festival mahara ende usandipikise Junior Spraga akanokumbira kuimba kwa ma2K wakuda kuita art nekuti ugona uperforma kuda kuhwanda nekuda kuita ka art muchishaya boys ini chandoziya pa yaye kuya uri mudenga yeka vanhu avafanira kuona kuti uya uri mudenga vanofanira kutozongoshamisika uchitoimba uchitosheuta because vanenge vakakutarisira pa stage zvangofanana Saint Flo pakaita art yekubuda mukofini imagine kuti anobva kwaari achifamba okwira pa stage opinda mukofini ozoda kuburitswa hati waifanira kungobva kwawabva uchiimba but gara wakumbira kuimba mahare wewe wanditi wabva wapiwa 10 minutes but wakuda futi kuoutshine vatobhuka wapiwa mahare ana atenda wewe because atenda akakutorera award kare kuna Maria ukachaiwa inini ndinoda kuimba mahare koko kuti vanhu vati inini ndiri kubhukwa wabva waenda kuya wakuenda neka cage kehuku uchitongo wakatakurwa necrane apo wakaenda uchifamba uchitofamba wakatobatwa ruoko kupinda muya vanhu vachiona saka ati yacho iri papi because murimbwa muda kutsvaga kuda kuita tu art kuda kutsvika there's a fucking movement waiziya and the more I'm not trying the more I'm not trying kurwisa ngende ndo the more acharamba achikumhanyisa zvakaomarara nezuro tikauya kusiti to city kuno vanhu vekusiti to city vaya ndo vakatitsvaga toda kuti uye chichi vakabhuka ngende vapedza kubhuka ngende vachiti kuda kuti maloti bo tabva tauya pepe tabvunza kuti kuimba maminutes mangani vakati 45 because baba wane ngoma obhuka vatabvisa playlist redu ndo vatasiya masong 30 minutes ngenda achimba 15 minutes tapa kuimba ibvai vamadzura jeki mawo macalculator unoziya like vanhu vanobhuka movement zvekuda kusaiza mwana wamai tetsinga veve patesti kumisa mukambo etikatika we mean business Michael and mambo but sisai mashoko angu the more muri kutirwisa mukuzvidonedza mega mukatarisa masongo angende ari muchati 16 masongo Hononoti murimbo makarira rini amuna kana album auna kana singles collection alright auna kana EP kushtungiza kwacho kama kushtungiza vana Blink 4 vakabva ku Waterfalls ndo vanotouya vachitobhura dance imi mamukwanisi kana kuronga show mwakwetiki macho promoter wacho anoya chita show yepo wakwetika asi wemushtungiza afano ipo ndo andouya kushtungiza keke chitozadza JT uya antosimbisa kushtungiza but anotopisa kudzimwe nzvimbo kutodarika chi kushtungiza kuya ndokuti mambo ka atukona ndosaka akatolauncha album vanhu vakazara yet ari mwana wekushtungiza because akaenda akadzoka nemenduru akadzoka netrophy vanhu vakatayewa because da kudza something dai JT ari artist anoda kuzviti yeshtungiza kwaisauya munhu kwa album launch keke because unenge wakareruka vanhu vanenge vakujaira mafunga kuti kama deduka yake nekuswera kakaneta kari pa hero pepe kakaita album launch kunozara aniko kachingogara kari murodunge kambwa kushtungiza kachifamba nemabhasikoro zera rake reri take notes amusikono uzvikuita na JT azvidadise here kuti JT anta zvekuuya neconvoy yemota akakwira pamusoro vanhu vachimumhanyira ngo vasingamuziye because akabva mumusha akaenda akanodzoka netrophy it's more like waitambira bhora kushtungiza wobva wataiwa rega ndibude mushtungiza ndiende kuEurope wobva wasvika kuEurope wobva watosainwa neReal Madrid ka wobva wachizodzoka wakupisa ningosina kureruka vanhu vanoselebrate kuti zvikuti wakakurira mushtungiza wobva wamitisa musikana wemushtungiza unongogara ushtungiza wada kurwisa munhu ndeshtungiza foot sake shtungiza ndiana JT vaya because vari kutouya nemenduru nematrophy vachitosimudzira geto ravo vachitotaura kuti haiwa isusu tikabva kushtungiza madede munhu anotaura zvekuti ndakabva kushtungiza munhu abudirira sana gorimbo zvavanoita kuti tikabva kuZimbabwe vanhu vanotaura Zimbabwe uri muZimbabwe foot sake tonga kuupi kwaunotonga
Tunga kupi. Yeke kanyironzi homecoming. Imi mama ite homecoming ka because you are always at home. You are always at home. Saka ukwanze kuita homecoming. Kuti uende futhi outside chitungiza futhi munochika. Saka zvamunozongoda kuita ndechekuti munaita show yake moya muchirwisi. Imagine kambo kake kanonzi madeda kana ubhuku wasisi wake wangu afane edzu. Akatadza unochema sisi wake busy kurwisana na ulengendi. Mucharamba chikusurirai. Mukambo wanetsa chi. Mukambo wanetsa padhorobha. Chienda kuhondo. Mai. Goriati akauraiwa nemunhu wana asina mauto. Kozoita rimwe dhodhi rinonzi kona ngaleria basa rekudanana nevana vadiki dati pedophilia. Akuyo achiziye kuti muchinyepirana muchinyepirana. Apa iwo wacho unobhukwa kuchitungiza pacho. Asi vanokubhukira kuchitungiza every day vachingogona kuona uchifamba netsoka. Vanhu vakakomandwa nesong ende movement ine ichakumhanyisa mbani. Ndakazwa vachairman vana vadiki hati kalafu wajaina zvigure. Munyare nakalafu chaema doto mumamisa godo racho ramunaro. Movement ino iwombe vakomana. Then tokatadzoka panyaya vanhu vecity to city. Vanhu vecity to city mata manje because vakatidedza tikauya kushow. But munoziva zvevanhu vanenge vachisaiza maartist. Waiziya. Pepe yavadzura kebo. Cyclone bottles yatanga. Takuti amunete nekuti trendesa. Ndimadzura kebo. Zvakatsamwa. Sikamagonei apa papa sara 3 masongo ngenda noende pasa chaimba hombo vakomana tingatenge ground reseria makona tukuchitungiza pa introduce wangende kadeuro ikakuya kakapfeka hembe oversize vanhu vava kuenda vakupe vadzoka. Imagine mwana mai deuro chichakudzorera kumashure chimbotarisai zvakaita nishatizi kubva kuchegutu kubva kuuya kuzobhura dance kunoka wodzoka nemenduru. That's why kaka hosta ka clash yake akaita kuya yakatozara because unenge usina kureruka vanhu vanenge vachitofara kutaiwa musikana ndiye achatotipoma opportunities pakuti vafanira kuchitungiza vaifanira kutomotivatewa pakarira madedi kuti aiwa mukoma vari kuuya nechinhu aiwa mukoma wakutodzoka kuzogara paedo paya muchimwa masauta. Imagine chitungiza futsaka we are aiming for higher mutozvinomita. Saka mukona kuti guys muchaneta because let me tell you something about our fans. My fans edu my diehard fans because vanhu vangu vakatombotivenga vasingatinzwisisa and that's okay. Inini guys that's why muchona kuti vanhu vese kana ma socialites don't farira ndo marafura because why uchindifarira ndoda kufarirwa nemunhu anondinzwisisa. Zvana Spraga zvazvo zvekuti kakakura uchitungiza uko baba wake vachitonyora Sauro kuti auye uzotamba na Spraga. Ini munoziva kuti iye Spraga yeye ana kana collab na Sauro. Because relationship yake na Sauro baba wake waitotonyora kuti Sauro atambe nemwana uyo. Si asina hiti na Sauro kamisa yoke keke imba na Sauro. Jacho imba na Sauro zvotoziya. But iwo ndo saka every day uchifana kuprova Sauro safutseke. Tseke. Baba vako iwewe chero pongori mdiki. Avanombobvira vakupa chance yekuimba zviri straight forward senge zvinoita tu anakadiki keke kuti akadiki keke anotobva kumarondera. Kobva kauya cup clash kobva katobhura dance kobva kawina cup clash. Iwewe wakangotanga neungonzi king. Ni vanhu vasingakuzivi. Ukaona munhu anongotanga ngokufarira usina chawakamuitira unofanira kuziva kuti munhu yeye akufarire. Vanhu vanonyepedzera kufarira Spraga vanenge vachikudraw. Wakadedza ngende kubirthday rake wakaona zvakaita vanhu pakapinda ngende. Iwo pakapinda kana munhu wani apa ndiwe muridzi weshow. Nakamanager kako kambo wakaya kachiti broski zvekumama. Paunoona kuti uri dofo. Iwe unoitirwa birthday mupegol. Zipatron iri rinotoitirwa birthday kunge ndiye artist izvo so wagadzira ma t-shirt akanyorwa kuti BTCW. Dare guru yatosainwa nerimwe label. Wakambozviona kupi izvo zvozvo. Inini pandakasangana ngende ndandagara ndine movement rangu. Ndandine movement rangu inini. Office hombe family 24 pandasangana ngende. Saka tatanga kuti ngende. Ndokuradza kuti ndiwo muridzi wedhiri mukuru webendi. Kwete kuti mambo amatuke king watotongooneka mukamurume. Kambo kakeke kananzi patron keke kano manager chika tabasira kukwira pa stage. Kamusoro bhangu kake. Onekwa. Kadoka chitaura zvirungu. Apa gaya kuti munhu wewe akutobi iwe ukutomubatsira kubuild legacy yake because iye anotodawo zvekusaina chi. Waiziya but kutolimit kulimitwa kuimba uchifurirwa na manager. Nguva inei mwana mai ndiye kugadzira catalog rako
kusvika palevel yekuti akanodzivita masong ake payoutube ukudi kumadzokoreds uri kufurirwa namanager yemba manager wayo ari kuda kutosimudza zita rake waiziya nekuda kuprova kuti ndoita zvinhu zviri standard wakulimitwa kuimba practice makes perfect unopedza sera usasatogone chinhu chakaitoti ngenda azosvike pakutanga kuimba freestyle asanyore masong inyaya kurekodha every day iwewe manje ukuchienda kustudio zvine timetable musati kafundira ghost zvekutonzi ghost anototi akwanise kuimagine ghost anototi akwanise kurekodha kustudio waiziya ende kustudio kunoita zvekubhukwa unopedzera wanoimba kustudio usiri mudhu yekuimba wopedzera wakushaya waiziya as an artist shamwari waiziya aufana unge une munhu anokutaura he usarekodhe kwaskid he usarekodhe kwakati rekodhe kwaghost nekoskid ndokune quality kana uri artist unofana ungorekodha pawafila kurekodha but iwewe wakari robot uri kuprograma kunzi na7 o'clock tiri kuenda unorekodha ukasvika ikoko usiri mudhu unopedzera wakushaya wakurecycla wakurecycla masong asauro wakurecycla malyrics asauro Henry Bhuru hey mhuru hey ndinodya nduru hey bvunza yaaniko watobvunza wapedza kudaro bva wada kusvita mambo chitonga nekamanager kambo kake uya shamwari ari pakutogadzirawo brand rake kuda kuzviita anosaina maartist inga pepe anga kuda kutosaina anonzani King 981 akutogadzirawo zita rake to expense to a point yekuti anogona kutopiwa mari shoma nemapromoter just because ari kuda kunzi munhu aripo he doesn't have your career's interest at heart manager anombofamba nemota yako wakambozviona kupi zvinhu andisati da uzochiona saka pamunoona kuti munenge muchiningikina mune muchirwisa ngeendeka it's because I'm not vision muri kuita zvinhu zviri programmed but then at the end of the day I think ngende wache pamwe ndiye akutogona kuita zvaitwa naSauro but iwose munhu akagara naSauro zvinoreva kuti hauna chawakadzidza iwe hauna chawakadzidza because ukutodzokera kumashure unafana kutedzera zvakuita kuti wakutoiswa kumashure imagine ngendewo wakutosangana nekanka manager wakutoshandisa label rekamanager kako wakutonzikana kuti NSK yangwambia hanti ndiwe mukuru webhendere ngende zvenyu zvekuda kuti mavidhiyo machiku mumata kwenyu katero yawo yashamwari is the king of dancehall but anoshanda nanhasi because tarenda riripo musade kuwanda toita standard ndokuimba basa rekuimba nemasong playlist rako ukwanisa kubhadharwa kana 4000 because unoimba 15 minutes unenge watopererwa pamahits acho ipapo manake ecolab tamba icolab handide saka zviri nani kapanguva yamakaita macolab wakatoimba kwakawega because inguva yako shamwari inguva yako chero ukaimba wega unongorira manager anokulimita kuimba wega asine munhu uri kungonzi imba wakaimba naWilly 10 apo wakaimba naBlink 4 song yamakaba futi apa usikusarudza nderipi akaimba futi naBagandi chete njega munhu asina kuimba naye vanhu vese watoimba navo asiwo kulimita masong but it's not like una masong YouTube channel yako yatobatwa ngende komusuya kuti hanzi district yangu